mkoma client ndozourayira pamunini namadhokonona atiri kundwa pano madhokonona anotaura nanga gwaya ndovira pamunhereni vakomana ndodiniko. Ladies and gentlemen, your favorite news personality is back. Ndadzoka. Unongozwa kuti zvinezvika I'm now the most targeted media personality in Zimbabwe because I'm the only one akatanga kudedzera kuti pasi neZANU-PF kune vese vanoita zvenews vese vanotuma YouTube vanenge vachiityika ZANU-PF because vanozwa kuti ndingada kuzodai so, but inini I decided kuti zviri nani kumira nemaZimbabweans pane kuswera tichisekerera zvinhu zvisina nebasa rese. Saka nhasi nyaya yandava nayo panapa inyaya yezvigananda iri kupisa. Amene kuti Wiki Neuchivhayo ari kunzwa sei kwaari ikoko nesituation iri kuitika panapa. Zvinhu zvacho hazvichadzoreke. Takatobvira kudhara tichitongozvitaura ende ticharamba tichingozvitaura. But nhasi toda kuona kuti hatisi kunyeberwa here kana kuti vanhu ava havasi kutamba nebrand dzedu here. Saka gara waziva kuti ZANU-PF yazvambuka lomyaka ikoko. Kana uchinge wabata nenzeve ndamboibata inenge yakwachuka iko zvinezvi. Bata ZANU-PF nemhuno, bata kana muchiuno uchikwanisa, bata chero neziso, rovera pasi kuti hazvina kumira mushi. Akudyiwe rinopisa kana kuti akupisa rinodyiwa. So streets akamira kadai so kubva pangotaurwa napresident Emmerson Mnangagwa kuti pasi nezvigananda zvabva zvatotanga kutopisa. Nyaya yacho slogan yabva yatotekeshera kwese. Tiri kungoti aiwa vamwe regedza vati aiwa igore regodo guru gudo richaita noise risingaite. So ndiri kuona Minister of Youth uyu Honorable Minister Machakaire ndiye mukuru wama-youth futi chairman zvese kuZANU-PF ikoko ari MP futi anozvigara zvakawanda shanda zvemabasa hobo. So right, nyaya yake ari kupindira atanga ati pasinde zvigananda just echoing the slogan made by my principal. His words constitute policy and command. No to lies. Ngati dzidze kumira pachokwadi pasi nezvigananda. Anzi pasi nezvigananda. Iwo uzoti ukaona iko kwacho vanhu kuZANU-PF ndinofarira ngoti pasi. Ndoso anjiti kana uchizoti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekuita se? Yes, you know what to do. Tanga nekulaika. So Machakaire adai so manje pakupisa because tichaziva kuti Machakaire ari kushandirana apa. Machakaire ari kuside kwani because kana ari kuti pasi nezvigananda zviri kuvhiringidza ndezvokuti vanhu vari kunzi chigananda tiri kutaura nyaya yacho streets zvaari kutaura it's Kudatagwire and Wiki Neuchivhayo ziti chivayo I don't know kuti vanenge kuti chi pamwe nemanzi mari kasaka nozoti va anenge ava I don't know kuti munenge muchiti. Saka these guys ndo vanenge vachinzi zvigananda. Even kana uri munhu kuti unoteerera maslow manzi ma 2030 address ekwa Mudharageza aya anobuda na 2030 aya dzipa clock yakanzi ndo ichaonekwa nani na Emmerson hanzi achaona 2030 kwete yegore ra 2030 hanzi yepa watch. Vanhu vanenge vachitaura ipapo chigananda chitagwire yazodai akadai yo Neuchivhayo unongo chikusha mota kunge chi those guys ndo vanenge vachirifaiwa as zvigananda. So those people vanenge vachinzi vari kushanda ndo vanhu vacho vari pa front kubeka President Idi Mnangagwa. Even ukatarisa iko kuZANU-PF kuri kuitwa noise vanhu vese ivavo kune zvizhinji zvakatopuwa vanhu vakatotambiriswa. Unoza haiwe mota dziri kuita kupuwa mwana wese kuda ngodai so ngodai kuti Mnangagwa uchi chigananda chacho ndo zviri kunonzi kupolisha vanhu vari kuita kupenya patoners iko zvinezvi vanhu vakaita kuzara nemota. But zvakunetsa manje ndezvekuti uyu Tagwirei uyu this young man uyu Machakaire zvaatenga nyaya iyi paaitengera ipapapa paatoitorera ipapapa because wango side the word zvigana kuti pasi nezvigananda it simply means wakuside re uyu akati kudya anzi zveubvumbi kudya kwemumhiu VP uyu retired general uyu Constantine ndo kuside kwaunenge wari ikoko. Saka tiri kutaura kuti zvoni pari kupisa but regaza timboona kuti maZimbabweans vari kuti kudii because hatisi kuda zvinhu zvekuti vanhu vanozoita nga pane anenge achitaka kushandiswa nezvinhu zvacho was post yacho one thing chandinagidza atanga ngoti pasi nezvigananda ndobva aideleta ndobva zvatangira ati pasi nezvigananda ndobva aideleta ndobva azodzoka manje ani unonyepa kuZimbabwe kuri kunakidza hanzi tonosangana kuZimbabwe tungamira tonosanga aiwa tonosangana ikoko right. Timan what personally now we have said pasi nezvigananda. I love these words. If you really
name all of them. Now then I believe you. You can't say pasi nezvigananda not knowing who they are. I'm waiting for you to respond, young man. I think I can vote you for ZANU-PF president if you put a list here. If you don't you know what that means? Okay, don't you know what that means? The ndiningirigini anonymous anonymous uyo ari kunzi chimboti udza list ndanani zvigananda auna here mazita avo, but isusu mastreets tinoziva kuti week neuchivhayo ndiye chigananda chihombe, chigananda chigananda chinenge chichiri chihombe chacho, but pari kuzonzi according to mastreets anatagwirei ndo vanenge vari mazijongwe zijongwe remagananda. Nozo zvigananda zvine malevels ka kunenge kachongwe kamwe kanenge kangori panhingirikini, kozoita zijongwe jongwe rera rinenge raita kuchembera, kozoita unoona wakambenda pane majuru pane chinonzi chiqueen mother chemajuru cheche. Handizoziva kuti ndiani, munozotaura kuti ndiani chiqueen mother ichocho chacho, but zvigananda zvaidzi ndo line up yazvo zvigananda. But I don't know why kuti machakairi ari kutya kutaura. Unoziva kuti end up wakupoma maka pasina zvigananda wakudadaira kozine zuruka pane zvakaitika mastreets aipisa ka togunazonziwa zvigananda zvazodai boom vamunangagwa wakabudikira vakati pasina zvigananda. Saka tisikuziva kuti pamwe iskirire kuda kuita sei kuti vhundutsa kuti tingodi right. Chokwadi chinodiwa sure neparliament of Zimbabwe yave kupindwa nevanhu vasina kubvisa ma 1000 kuti vavhoterwe vamirire vanhu vave kungopinda free. Mashoko mamwe ari kubva kune ngirikina handisikuziva kuti chokwadi here ichocho chokuti wanzi muparliament vakungopindwa free. Ndiye ndakapinda asina 1000 zvima MP zviriko zvigananda. Ndakaanzwa umwe munhu achiti hanzi kuti uve MP aushandise mari less than 50,000 US. Ndakati unoiwana kupi is better utore that 50,000 US iyoyo yoruda kuspenda uchitambisa kuti unotsvaga basa iroro utochinja life yako. Unongone life iri better kudhara if you have that amount of money 50,000. I don't think kuti unoda stress kana kuti unoda risk yekuti uzoenda unogona kujikwa futi waspenda that amount of money ukuzviona. Saka I don't think kuti make sense. Manje unospenda that amount of money obva wajikiwa. Ndo panadzanzi dzimwe nguva inobva inojikiwa iko kwanzi kuti unemwe MP akatoshandisa mari inosvika kuma 200,000 wachinza rishandisa dzekwanda. But zvima MP zvaisine nyaya ngatimbofocusa nemfesu. Uri kutya iwewe pasine zvigananda ko wakadzimire chi asi wakangwara hako cause you kind of like ukuda kunyatsoona kuchava negraft rako for sure because you never know. Zvinhu ZANU-PF hazvinzwisisike, kune confusion isingatomboite. Tichatomboda kutoona kuti pachaita imagine kuti pakanzi vanenge vachiti mukuru wavo zvongonzi amukati anchada ongoti hanchatodi otongoti handichatongodi kana kuti osaina resignation nemistake. There is no reverse. Ukangosaina nemistake so panenge achinzi akukangana anogona kungoisainiswa aizva zvinzwisisike panenge pachazonetsa. It's a noble war cry, fugitive and literals, but no individual men's words should ever constitute police or command. That's a slippery road to a banana republic where zvigananda thrives. The sanctity of constitution should never be at mess of any individual voice. Mumwe uyu mafungiro ake ndo vakarerwa kana namaichisamba vazvikanzi aiwa uyu mafungiro ake. Anyway pa comment section yatino machakaire pakazara vanhu vakadzungaira vari kutomutyawo futi kumuudza. Inini ndiri kungoti machakaire zvaatanga kudai so atora nzira because uya kuti pasine zvigananda week neuchivhayo akabuda pachena akatoisa mufananidzo akanyora kuti chigananda and the next thing panga pakaiswa chibhegi chine $dollar sign nema US paside netundege ndege abva anyora kuti chigananda. Uyu abva angonzwa pakunzi zvigananda akutodedzera kuti pasine zvigananda. Isusu tinenge tichizvitora serious kana vachitamba ngavazive kuti isusu hatitambe navo tinenge titori serious but tichiti pasine zvigananda ndosaka tichitozoti pasi navo futi vacho vari kuda kuti pasine zvigananda kana vari slow pazvinhu zvavo. Nyaya iri kunetsa ndeyekutika aiwaka imi muri kungoti zvigananda ndanani chibva mangotaura kuti muri kuti pasina tagwirei nachivhayo neuya anonzi guva matanga vanenge vachingopopoterwa namudarageza almost every day. I think ndo nyaya yacho iri panapa but handisoda kupedza nguva yenyu. Kune vanhu vari muSouth Africa usati waregister company kana kuti usati wane bank account kana une passport chete iri valid, bata Owen ane nhamba dzandaisa paskirini anokuitira chibasa ichocho ndiye akachimaster. Usasaswere uchinetsekana nebank account iwewe uine passport yako iri valid inoshanda. Mubate mufonire zvakachipa usazotandwa kutipira dhiri.